musi wekutanga pandakatanga kuenda patouchline ndakarara nevanhu 8 vemashort time. Munenge muchiita mari pashort time? Zvienderana nemunhu wakwasangana naye, asi kazhinji zvichitoita $3 kana atadza unomudza kuti abhadhire $2. Vachi pane dzimwe dzai dziri dzijaini dzekuti unotonetseka kupfekedza kondomu yacho inenge ichitotadza kukwana kondomu, saka ndomamwe matambudziko iwayo. Bvunza mari yese ndakuona uchimhanya ndipe mari, ende wapedza zvozobvise bhurugwa ndiunyenge zvishondeka. Akatoita zvaakaita nandamupa mari, abva tora nemapushi ndabva ndadzokera futi kubhawa unotanga kushanda ndisina bhutsi. Kusangana kwataita zvakare kuEpworth kunonzi kudombo raMwari. Tiri muchirongwa chedu chatodaidzai chekuti Bishu Reality Show. Kana pane vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwi kuona this video. Vanyari kani endai munoona video inei muri kunzvimbo dzakasiyana handitika, because havana mabhazi anogona kuzotaurwa anozomakisa. So panapa tine muenzi wedu atinaye panapa, hanzvadzi wakadii? Tiri peni makadiyo? Aiwa, tinofara neno rise basa. Aiwa, basa riri right. Alright, ameno nyika yese kutaura kuno kwatiri kuitako iri kutokuonai. Munogona kuvaudzawo zita renyu kana muchida kuti munonzani chichi kana kuti rebasa kana chichi? Inini zita rebasa ndonzi Chiyera. Alright, Chiyera. Ana Chiyera wanetsa. So Chiyera toda kuti muudze vatariri kuti toda kuti mutaure mega kuti munoita nezvechii? Ini ndoita ndinoita zvekubhawa, ndiri sex worker. Alright, sex worker. Wakazvitanga rini izvo? Iko zvinozvi ndane 3 years ndichiita izvozvo. Ngandi manje apo. Ndinge ndati pamwe matone makore akawanda. Aiwa, ndane 3 years. Alright. Saka Chiyera, chimbonatsotiudzai kuti chii chakanatsoizoitika kuti muzotange basa rekuenda kubhawa iri? Nine chakaitika, ndakasiyana nemurume wangu, saka ndakatongoona zvinhu zvangu zvakandiomera. Nandatoona imwe shamwari yangu yabva yandiudza kuti ndatimboenda kwatinoenda uku, ndabva ndaenda. Ende ndaenda kudaro ndakaona zvinhu zvichitoendeka kusvika zvaizvezvi. Zvinhu zvinotongofamba zvakanaka. Hapana chandoshaya. Alright. Saka kubhawa uku munenge muchiendera papi chaipo mabhawa kwanda? Toenda kana kwaRuben kana kuStopover, chero mutown kwatangofunga kuti nhasi toda kunoshandira kwakati toenda, asi tonyanyoenda kwaRuben. Alright. KwaRuben muri muno Epworth muno? KwaRuben. Alright. Saka ndoda kuziva inini, first day renyu rekutanga makatanga rekutangaenda patouchline, makarara nevanhu vangani? Musi wekutanga pandakatanga kuenda patouchline ndakarara nevanhu 8 vemashort time. Munenge muchiita mari pashort time? Zvienderana nemunhu wakwasangana naye, asi kazhinji zvichitoita $3 kana atadza unomudza kuti abhadhire $2. 2-3? Ndo mari pedzisira, ndo manormal price atotaura. Alright. Abudisa 3 atobhadhara, asi $2. Ko kana iri sleepover unomuchita mari? Zvienderana nekutaurirana kwenyu. Mumwe munhu anoti unokwanisa kuti ndoda 15 obva ati ndine 13, mumwe anokwanisa kuti ndine 10, hauirambe unoenda naye. Pasleepover apa munenge muchiti maraundi mangani? Alright, pasleepover patinototaurana zvenaiti apa tobva tatomudza kuti ndiri pasleepover iyoyo mari yako yawandipa kunondorara neni kana kuti maraundi ako kana 3, totenderana tichitori ikoko zvese zvobva zvatoita, obva abvumirana nazvo tobva tatoenda. Alright. Tinoda kumbodzokera pashort time apa. Ndonzwisisa kuti vanhurume vakasikwa zvakasiyana. Aripo mumwe munhu woti vangona kutongoti achisvika obva abvisa kana hembe kana kuti ari kutopfeka, muri kutomupfekedza kondomu obva atongopedza ipapo, zvinozofamba sei? Zvatopera. Short time yake inenge yatopera, mari yangu anenge atondipa. Kana akudawo zvekuti tiwedzere futi anowedzera mari. Unenge makutokaunda? Anotoziva zvinhu zvacho. Ndotomudza chiwedzera mari kana uchitoda futi, bhozi haisi mhosva yangu. Alright. Then ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane madays avo epamwedzi aya, angave 4, angave 5 or 7, avanoenda panguva yekumwedzi. Imimi nguva iyo yasvika munoita sei? Ini nguva iyo kana yasvika dhiye rekutanga ndokwanisa kuita 3 days, saka dhiye rekutanga handiende, asi rechitu ndotoenda ndiriko, ndopfeka pedi wotoenda kubasa.
Pedi muropfeka chirudziro. Rinoita pedi rada unotsvaka diki wopfekera kuzasi kwekuya ropa rinotobata musoro kwekuya richatobudi kwakutoita madhiri. Manje ko munhu murume paanenge akupusha paipe harizoende kumberi. Haridaro totoziva makuseni unotoribvisa rakatongodaro bhosi ndo zvatakatodzidzisa noti rinotoita unotoshanda utoriko. Then pane imwe ndinoda kunzwisisa. Pamunokechwa imimi munombonorara here out kumba kungaweke munhu akukecha kana kuti tinonorara zvinoenderana nemataurirana zvipo mwana ati hande kwangu kana kuri sefi tomutoenda kana achidawo kwangu zvinoenderana nokuti akuda zvipo mwana ubva ati ndoda kumba kwangu tunoenda asi anotanga andipa mari first sati aenda. Ko matambudziko amwe amunombosangana nawo ndi api acho? Unombosangana nematambudziko ekuti unokwanisa kuti uchifamba naye kudaro anokudza kuti mari ndonokupira mumba hanimanzisa wofamba panapa kana kuti ubva panapa unosvika kana kuti mutauni wosvika mumba make wokudza kuti rara mari ndichakupa time iwe kuti uchidzokera manje kubva time yapera wakutongorara hapana chawapiwa makuseni wakutongobuda umwe musi unoenda nemunhu wotokusecha mari yawe inokubva kuti dzokera inonenharo ndotokuuraya umwe munhu anokwanisa kunguti sengeni zvandakamboitwa papressure center munhu akatondikecha andikecha abva atondipa mari yangu abva ati hande tinoitira vadhiri kusango ndasvika kusango kuya abva atoti nda kutorara newe ukatotadza kutoda ndotokuuraya abva atonditorera mari yanenge ndinayo ndabva ndatongosiyana nazvo ndabva ndadzokera futi pabhawa. Unokwanisa kunetsana nemunhu asi pamwe pacho anotorara newe asina chaakupa bhozi unenge wakuitira safe kuti ndingorarama zvangu zvinoitika izvozvo. Vanhukadzi not vanhukadzi vanhurume ndinoziva kuti vane nhengo dzakasiyana. Kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete, kune dzirefu. Imimi munowanzofarira dzakaita sei? Stofarira inini hangu ndakazvimira ndofarira hangu irefu. Sei muchida irefu? Kutaura kwandi kuita ndofarira irefu hairwadzi. Manje pane dzimwe dziri dzijaini dzekuti unotonetseka kupfekedza kondomu yacho inenge ichitotadza kukwana kondomu. Saka ndomamwe matambudziko iwayo. Manje vamwe ndakambonzwa vamwe hangu vandakamboita mavidheos panapa waita hanzi aiwa irefu inosvika inokuwadza kuchibereko this and that. Inotopita zvakanaka than ijaindi inototadza kukwana pakondomu zvokuti unotopedzisira watokuvara. Right. Ko tiri muindustry yenyu imomo riripo here rimwe zuva ramunoti makakechwa nemunhu akanatsogona bonde zvekugona zvezvi? Unosangana nazvo unotosangana nazvo. Natsondiudza kuti zuva reri munhu engaita sei inganatsokurovera ipaya akanatsoita chii chazvo zvakapoti inonzi unokwanisa kuenda nemumwe munhu unotonyatsa kusvika naye zvakanaka achinyatsoita lavhu yakanaka isina hondo iri right unyatsonzwa kuti aiwa feeling yangu yenyatsonzwa zvakanaka asingaite zvekuita zvehasha unyatsoona kuti aiwa izvi bho. Ndakasangana nazvo. Right apo mambotiudza zvakakufadzai. Ko rimwe zuva ramunotaura kuti aiwa zuva iri ndakaita sei ndakarwadziwa kana ndakasvotika zvisingamboite menge makechwa nemunhu akaita sei chii chanatsoitika zvakaitika ndezvoti ndakaenda panonzi papressure center ndasvika ipapo zvandandichataura izvozvo munhu iye akatondiona zvakanaka abva ati naiti mari ndabva ndati 15 abva ati handa 15 ndine $10 izvo munhu anga atoona kuti ndabvira kare kudhara kumhanya anga atoona kuti munhu ane mari saka inge iri mbavha abva ati zvoni hande kunaiti $10 yawe tabva tafamba saka blenda ndakaita ndekuti inge iri nguva yechibage tabva tafamba kufamba zvikanzi iwe tsika hapana kwandikuenda newe unza mari yese ndakuona uchimhanya ndipe mari ende wapedza zvozobvise bhurugwa ndiunyenge zveshuwa akatoita zvaakaita nandamupa mari abva tora nemapushi ndabva ndadzokera futi kubhawa unotanga ushanda ndisina bhutsi zuva iroro rakandibhowa asi ndakaita mari futi udarika nandinayo. Alright. Saka pano pangu vanhu vada kunzwisisa kuti zvakare vana kana kuti hama neshamwari dzinoziva here basa ranenge muchiita? Inini pachokwadi munhu wandakanyatsobudira pachena mai vangu anoziva ndakavaudza kuti inini ndoenda kubhawa mukanzwa ndakuvara ndakuvarira chi kubhawa kuzoitira kuti vakandishaya novaziva kwekutanga kunanga vanozviziva mai vangu vekundibereka chena.
then touya pane zvirwere zvepabonde zvakawanda. Muchinge masangana nezvirwere zvepabonde imimi, ndeapi matanho amunotora? Isu chinge tasangana nezvirwere zvepabonde chekutanga toenda pachipatara. Pane chipatara chinombouya chesecha. Vanototirapa mahara. Toenda norapa. Alright. Saka handira kumboziva. Saka HIV status yenyu pamuri panapa mutoiziva kuti yakamira sei? Ndoiziva. Alright. Kune vamwe vanouya vachitaura kuti havasida kushandisa condom. Hapana mazuva ano vari kuti hanzi vanenge vachitaura kuti vari kuda yeke. Uyu manje apa manje nawo iripo ndeyekuti paanoti ari kuda yekeka une munhu wako one. Unoziva kana uri kubasa one waunoziva kuti uyu ndewangu. Haungoti vese yeke hatidaro. Totoziva kuti tine munhu wadi one waunoziva kuti aiwa ichi chibaba nyange chisina mari ka1. Alright. Ndanatonzwisisa. Uko kubasa. Kubasa asi une wako one waunoziva kuti wangu nyange asina mari nyange yeke ndotomupa. Pamadhira. Semuenzaniso. Imimi majaira kurara nevarume wakawanda pazuva imimi. Wakawanda pazuva. Saka ngatiti masangana nemunhu akavimbika kuti madha inoda kukurorai. Munobvuma here? Ndinobvuma zvangu. Ndendaona kuti zvinhu zvacho zvatataura nazvikwanisa here. Alright. Saka imimi muchazokwanisa here kuvimbika mumba umu? Nekuti imi mambojaira kurara nevarume 4-5 majaira masaizi akasiyana. Saka makazoona murume 1 muchazozvikwanisa here manje? Ndozvikwanisa nekuti apa kuenda kwekuti ndiri kutsvaga mari, da mari. Mari. Bhozi renti inenge chidiwa kudya vana vechikoro. Asi ndikaona munhu 1 akavimbika, handinosiya. Alright. Okay. Koma mati dhuma muzuva ranhasi. Muri patouchline. Nemurume akakubvisai umhandara munomubhadharisa here? Ndiri pabasa. Pabasa. Asikana vana kudara asikana. Pabasa. Zvakafanira kuti murume wandikasiyana ndogara kupindura asi ndotombokuenda ndotondoona ndotomuudza kuti kana une yangu uya. Ndiri pabasa. Pabasa nechitoda mari. Alright. Saka paona vanhu vanenge vachikukechai apa, imimi munosarudza here kuti uyu anyochembera? Hatina, hakuna chembera, hakuna tsvina, hakuna chiri. Chero une mari yako. Mari ndoyatintangoda mari chete. Alright. Hakuna chembera, hakuna tsvina, hakuna chii. Chero ungori nemari chete iri kudiwa. Alright. Ameno kune vechidiki varingonongo vari kukuona ipapapa. Mungade kuvaudza kuti kudii maererano nebasa renyeri? Mungade kuvakurudzira kuti vauyewo kana kuti vaite sei? Aiwa, vechidiki vandiri kutoona zvangu vasauye zvavo. Izvi zvinomboda wapinda mumba. Waona kuti zvaramba kwete ungotanga uchingotanga uri mwana mudiki wotanga kuita zvibhawa. Aiwa, vechidiki aiva vasadaro. Ndavamboitawo zvimwe zvinhu. Zvinoda watomboita imba, watomboita vana, watomboita vakwasha. Senge ini ndine mukwasha saka handisisina chinonetsa. Zvinomanyungwasha achaona this video. Handinei naye. Handidyi kumba kwake. Alright. Handidyi iye. Aiwa. Uri yeZimbabwe ndonyanga tinaye muzuva ranhasi. Tiri paprogram yedu inonzi Bishu Reality Show. But panyaya ndira kumbokuudza hama dzangu. Kune vamwe vanhu vachitaura vachanzi Chibanda iwewe uri kuitirei mavhidhiyo aya emabhishu this and that. Pano paplatform panapa tinoisa content yakasiyana. Iwe wakaona kuti wazida kuona mavhidhiyo emabhishu, aiwa uregedza kuaona, mirira amwe maprograms auri kuda because pane maprograms akawanda akasiyana. So sunungukai kundiudza zvamunofunga kucomment section maererano nechipfambi chiri kuitwa kunzvimbo yeEpworth. Anokuoneka nemufaro ndiManasi Mwanokwa Chibanda is lockdown.